Across the Border Season 2, Row 1, Linda, take 2. Aiwa musimuze chimbo yenyu ni mudonjo wenyu murerutse Chona dinitika mumba afupure chese chine nikoya kai pachisha yesiba unongo chigurira chitega ndi kurumidza ndakaiso ndinangendirere chinorongwa nemadowa nzile nimone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise tisingapedzi nguva katipendere muepisode yakasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter coffee. Thank you so much, Mr. Dumas, for the opportunity. May we bow our heads. Father, in the mighty name of Jesus, we give you all the glory. We give you all the honor, King of Glory. Thank you, King of Glory, for this wonderful opportunity for your children to meet together, to encourage each other. In the mighty name of Jesus, Father, we bless this occasion. Father, may you lead it. May you protect in the mighty name of Jesus. May you lead them to inspire lives in the mighty name of Jesus Christ. Father, we pray as a result of this program, oh God, many lives will be changed. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Makadimbo reZimbabwe kufara kusangana muchirongwa chedu Across the Border tiri panapa pa Dumas Films YouTube channel. Nasi it's a special day, it's a special episode whereby tasangana vose vazhinji vamakamboona maepisodes ekumashure uko tine vese, in fact vese, so tinotenda nekunge mechiramba mechitsigira chirongwa chedu. Kana usati wasubscribe chisubscribe kuitira kuti zvinotevera zvisazokujambe. Zita Dumisani Mulambo Mafanise tichitenda vezororo Pumulani vaita kuti this event inge ichiitika nekutitsigira. Kana uchida kujoina Zororo Pumulani Police unokwanisa kunyorera pa number WhatsApp number iri pa screen, iri kubuda pa screen. Right, muchirongwa chedu chezuva ranhasi tine vaenzi vedu, vamwe vamakamboona vamwe vamusati mamboona, asi kune avo vamakamboona ndo vatinenge tichibvunza mibvunzo, tichiita follow up pamibvunzo kuti zvakambozofamba sei after vauya kuchirongwa chedu cha Across the Border. Once again, Dumisani Mulambo Mafanise zita rangu. Nhasi tina mukoma wedu, everyone knows Mr. Sifundo, vari pa season 1 ye Across the Border. Makasimba ere mukoma? Ya, tiri kumwadi. Aiwa, tosimba. Ndichakupai mic kuti munatse kuzvibatira, handitika? Mukoma Sifundo, maybe vanhu vangada kuziva kuti after taita that program ye Across the Border, pane zvakazosarawo zvichiitika here kana kuti vanhu vakazombokubata ivo vechinzwa kuti munorarama sei? Ya, vari vakazondibata. Ya, vakati one day, but it's just only promises. Vakandibatsira, I think it's only 2. All right. Yeah, I can say so. Mara mazhinji mapromise. So ndingati ndakabatsirwa nasisi vari ku-UK vanozi Sisi Jessica Takawira, namukoma vamwe vari ku-UK vanozi Alphonse Simangu. Vashoma pavanowana mara ndo vanhu vari kumboita kuibatsira vashoma pavanapo.
hanzi muri kuzvigona sei cause techiverenga macomment sections enyu kuti muri kuzvigona sei kuti vana musame room? As usual, zvandaingoita kutanga ndozvatingoita. Hapana chachinja. I remember mechindudza kuti someone promised you kutsvaga nzvimbo yakati kurei. Wangotembisa but wazongogumisira on the blue tick asikachapinduri. All right. So pari zvino izvi mune here rumwe rubatsiro rwamunoti mhuri yeZimbabwe oro ma well wishers angange echikubatsirai naro? Hai, ndongode basa kana pane panooneke basa then neungakwanisa kuti at least ndikwanisa kuti nditenge mazenge ekuite mukoko wekuite 2 rooms kuti ndikwanise kuwana 2 rooms. All right. Zvingada mari zvakafanana neizvozvo? I think 5,000 kuti kungotenga mazenge nemapuranga then uite mukoko. Yeah. And then mu comment section ndakaona mubvunzo waiti so kana mechigara mu 1 room nevana a bigger place yamungada kugara inoita mari? Like Mlotion watonogara ma 2.5 is a 2-bedroom house. Inozara DP. So yeah, ngaita right ma 2.5 to 2,000. You depend on uti munhu wacho ni charge sei. All right. Aiwa, atina mibvunzo yakawanda unless kana mune chamunoda kusiyira mhuri yeZimbabwe kutaura. No, hapana. Ndokungoti basa chete kana pane unaro. Yeah. Tingocha mandiri. Zvakare mungasiyira nhamba kumhuri yeZimbabwe kuti pane anoda kukubata yakubatei? Okay, hai namba yangu inoti 078 500 6206. 078. Iri South African? Yeah, it's a South African number. 078 500 6206. Yeah, aiwa tatenda Mr. Sifundo, tichange tichinyora namba dzenyu pascreen. Nhasi tichati gagaga nekuda kwekuti time dzedu dzagara dzatidya andika. Tichidzoka kumashure takaita episode yevakabva kuBotswana vakafamba asi passport vanga vanaro zvavo asi nekuda kweshamwari yanga isina mapepa akakwana kune vakazvisacrifice kuti topinda nawo musango. Zveshuwa munopinda nevamwe musango nekuda kwekuti haana passport? Kutopinda chaiko nekuda kweshamwari? Ndo unonzo shamwari manje. So makati mimi munoita basa rema ceiling? Ndizvozvo. After mauya kuprogram yedu makazomboona maclients here? Aripo anofona, mamwe tinotombonoita mabasa acho. Vamwe vanenge vachitofonawo vachidawo mabasa kunesu. Saka tinenge tichitongosheyawo zvatiri kuwanawo ipapa. Pane vamakambobatsirawo basa here from then? Varipo vairi vandiri kutomboenda navo kunosunga navo. Vandifonerawo vachingoti hati kutsvagawo basa. Ndikati haya nditombonoedzawo. Saka ndizvo zviripo. Ndo chaizvo zvatotarisira, tinotenda nemwoyo wakadaro. Ndizvozvo. Andirika. Mune chekutaura here kumhuri yeZimbabwe zvamunoda kumotivata vamwe kana kuti something chamunacho? Tinongoda kuti tirambe takasimba. Tisadzokera kumashure. Tongoramba tichipusha pane zvatinazvo izvozvo tichienda mberi. Svika tasvika tinosvika chete. Tatenda. So shamwari yenyu yakazomboitawo passport? Yakatoita passport nezviya kutoshandirawo zvairi kuZimbabwe. Yakazodzokera zvayo kuZimbabwe. Andire? Aiwa totenda. Thank you so much. All right.
Nechekudivi uku zvimbouya kuna mukoma vemugodha mukoma Augustine makasimba here? Tinofara, makadiwa imi. Makasara zvakanaka here after taita interview? Chokwadi, takasara hedu zvakanaka. Andrea? Yeah. So many people were motivated by your story. Vanhu vakati, ushingi hwakadaro hwekupinda mamiles, mukafamba mamiles emugodhi, ende vanhu vamwe vanofunga kuti inyaya yekunyepa. Hanzi idzi dziri kunyepa idzi. Ya, vanhu vanotaura sekudaro. Inha kuti kana uchinge usati wasangana nazvo, ukazvinzwa zvichitaurwa oro ukaona mumwe munhu akazviita, kana usina kuona mumwe munhu akazviita, unogona kufunga kuti maybe inyaya dzekugadzira. Asi panhau iyoyi hapana kana nhau yekuwedzera kana yekudii. Zvese zvakaitika sekurondedzera kwatakaita. Pakati pedu pane vanhu vari pana akaona episode yamukoma. Pane angadawo kuvhunza something here, ane question namukoma? Hapana? Ndo vemugodhi. Saka inopa wakava pasi pamugodhi papo semasurvivor avakaita kuti I survive for long. Fresh air chacho waifemba vaita sei chii chavakambofika kana kuti vane revision yavaimboona varimo vatipandisa umwe something kana akavharirwa you can see a vision like uri mugodhi but unokutoona sokuti uri mugodhi, which means vamwe Mwari anga ari protected him. So that is the thing that I want to ask you. Pama muri mugodhi maitofila muri mugodhi for sure here kana kuti maitonzwa sekuti it's like normal? Maitobasa nequestion yenyu, saka ndichaipindura ndichiti uri pasi ipapapo semunhu anenge achitongogara ipapo, it becomes something normal. One, chaunoona kuti chinenge chakasiyana nekunge uri pano pamusoro panapa inhau yedarkness, because umo iri machete. Hakuna nguva dzaunoti usiku kana kuti masikati, nekuti all you see panguva dzese time to time is just darkness. Saka dziri nguva dzekurara oro nguva dzekushanda unotongozvipa wega, waitongozvipa wega according to body yako kuti maybe wamuka kana na3 ukatonzwa uri fit panguva iyoyo ukada kutanga kushanda, you can start to work. Kana ukanzwa uda kuvata na12 dzemasikati wotongovata senge munhu akatongovata wapedza manheru. Ndo mararamiro achaita. Saka zviri zvemweya wekufema, mweya urimo wekufemeka zvakanaka, but it's just my hot temperatures. Munopisa zvekuti mapfekera takaitana you won't survive. Saka sevanhurume hamuna hamo vanhu vekadzi, everyone haivemo ainge akapfeka mashorts kutop usina chinhu, then kuboots magamboots aya vanomati mafatri boots, ndo boots imomo because mune matombo and anocheka. Saka gamboots really very very strong kumatombo. Saka kungopfeka magamboots ako neshoti. Munoona vanhu vanotamba bhora vaya pane majezi aya ihembe dzakasimba zvisingaite kuti kunyange ikatsvedza padombo nyange ikaita sei hembe iya haidambuke. Ndo hembe dzinopfekwa imomo. Saka ndingangoti ndo mararamiro ataita. Kuri kufema haiwa kufema taingofema hedu zvakanaka, asi nhau dzekutsva chete ndo raingova dambudziko. Asi as time goes on, semunhu anenge achigara imomo, you become used to it. Unenge watongojaira maconditions iwawo kurarama in those hot areas. Ameno kana paine mumwe mubvunzo oro kana ndichinge ndapindura zvakufadzai. Bvunza henyu. After mapinda mugodhi musiri kuziva kuti muri kuenda kumugodhi, experience yekudzika zvese zvamakasangana nazvo, the moment yamakabuda muchifesa back to the world, makafika sei? Maita henyu nomubvunzo henyu. Kana uchinge wabuda, seni example,
zvanga zvisina kuchipa nenzira yekuti mvura yataimwa imomo chaida kutanga pamvura yataimwa yaive salt, it was salt water. Saka uchizotanga kumwa normal water idu atinomwa pamusoro panapa, it becomes tasteless. Hautonzwi kana taste. Plus temperatures chaiwo awanga wajaira ekupisa ushuya panapa. Ndakatomboita nguva nditombopfeka juice. Because ndinitonzwa kuti mhepo inenge ichitonhora. Saka I think zvakanditorera almost vhiki rose kuti nditi ndazonyatsoadapta weather condition yandandajaira pano pamusoro panapa. Saka ndo zvimwe zvatakasangana nazvo izvo it was very hard patakazobuda tichitanga futi kudzoka pano pamusoro. Mvura chaiyo waitoti kutoimwa haunenge wakutongonzwa kuti hameno zvauri kumwa, yange yatosiyana zvachose. Nokuti tandatojaira idini sauti iyoyo, zvokuti mvura ine sauti haizvipedze nyota zvezve. Kana uchinge watojaira yaunenge uchiwana iyoyo inenge ichitongopedza nyota yakadaro. Hameno kana paine mumwe mubvunzo zvekare uri pane mumwe ane mumwe mubvunzo. Pachikafu maita sei? Maibikiramo kana tichinowe? Alright, maite nini mubvunzo? Pachikafu, like I mentioned in the episode, chikafu tanosingatoji chikafu chekubika. So chikafu tairarama nematindi stuff. Pane matindi beans, matindi fish, matindi beef. Ndo chikafu chataidya ichocho. Ne porridge re-s. Saka kwatiri susu it was not like it's porridge. Ndo raitova sadza iro. Saka taitora upfu yawe esi oisa mu lunch plastic. Then otora mvura. Odira mvura imomo nespoon yako okanya kusvika rasimba sesadza. Then kana riri gaba refishi ovhura gaba rako odira imomo whatever relish yaurida kudya, kana dziri beans ongodira imomo wakutotanga kutodya upfu yawe nematindi stuff atukutaura. Saka that was another challenge again. It was not easy because for the first week ndingangoti nanhasi I still have the problem yemagums. Saka pavhiki rekutanga I was bleeding. Mukamwa mangu zvanga zvisina kumira mushe. Ndo pandakatotora problem. Nanhasi I still have that problem. Magums anorwadza because of starch irimo upfu yawe. Kuti unenge uchiitsenga every day hazvinenge zvakaoma, zvinenge zviri easy. Saka unozotione kujaira semunhu anenge asingawani anything to eat. Unozongosvika pakujaira kusvika magams aya anotozongopora. Munoisa mvura mulunch, mvura inenge iri boiled water kana kuti normal water? It's just normal water, normal cold water. Saka upfu hautesti here kuva umbishi? Izvozvozvo tanga tisingatombozviteerera kuti unzwe kuti test yechikafu chandiri kudya chakamira sei. Chaingodiwa panguva iyoyo kuwana something to feed yourself. Ndo zvaivapo. Kana tichiuya kunyaya dzehealth, mabhadhirumu maita sei lese wabatwa nemudumbu wadya zvisingapindirani nenyama yako? Mubvunzo wamabvunzawo some of the questions again akabvunzwa nevanhu vakawanda mucomment section. Ipapo hatina kupa clarify zvakanaka. So mugoti mataigara pasi panenge pakakura. There's a big open space iripo pasi papapa. So tine nzvimbo yataigara tandikangosetla kuti this is only the place yatinogara yatinorara. Then some of the tunnels hazisashandi ayaya. Taingova ne one tunnel yaingoshanda as a bathroom or as a waste. Whatever, kana kuri kuti munhu you just want to relieve yourself, you can just go to that tunnel. Wenda unozvibatsira uri ikoko. So it's just dry. It's nzvimbo dzese dzine mvura. Some of the places have water, some of the places do not have water.
saka zvakangosiyana mvura ayo haingowanikwa everywhere. So nzvimbo dzotori nemvura dzitori shoma compared to the dry place. Yeah. Maiperekedze wakanoenda wega because mugoti vanotaura kuti ndese mukawana mari imimi. Vamwe vakazviona kuti mawana mari vanokuteerai. Zviriko here zvaitika? Yeah, so izvozvo zviriko. Asi uku manje kwatanga tiri uku kwanga kuine order. Ndikureveka nchiti kwanga kuine order. We're not just Zimbabweans or Mozambicans or Masutu. Vanhu vese vandataura vaivemo. And we were talking different languages. So we had a committee. Says vandataura kuti taiva tine taneo rataigara. Kuti tinongovata tese momo. There was a head wekumashona. Wekuti kana imimi mchinge maita something, I go and report you. Kune head weimomo wamashona. Kana achinga ari Msutu, there was also someone who was representing Masutu. Saka zvaita kuti muve order. No one was going to do something bad to someone asingatori punishment. People were going to be punished for behavior inenge serious against the other. Saka maiva ne order. Zvokuti kunyange ukawana mari yako iwewe, yes, you cannot just show it to anybody, but manga musina zvokubirana. Yeah, zvokubirana zvo mamusina. Kana pachinge patoita munhu anenge aita zvisizvo, you go and report. Then disciplinary committee yotodhila naye paitogarwa musangano sezvatakaita izvi. Nawo yototaurwa nzo uyu ari kunzi atorera uyu chakati or azomboritsera maybe a weapon or something. Then you pay. For now muchiriko kana it was just a one of thing. Tango zvitakamwe chete through nekusaziva kuti situation yacho yakamira sei ikoko. Saka patakangobudawo hatina kuzobvira tadzokereko nezvi ati kutongoshandira tichitawo zvatinoita idu nenzira yakanaka. Hatiti kana mukasvika panguva yokuti mari yati hadzakubatika hamuna umwe mufungo here mudzokera? According to situation yandakasangana nayo ikoko, maconditions acho andakasangana nawo ikoko, that is something that I will not do again. Zvakatopfuura zvakatopera. Yeah, ndingatoenda kana kunoita construction chaichai kutotakura zvidhina nebhara. It's far much better. Because our conditions acho, they are not favorable. And you can lose a life anytime. Mune mugara pasi pematombo, mune ma explosives arimo, mune ma chemicals arimo zvekuti that is the reason why tanga tisingabike chikafu. Because of mweya urimo utori ushoma already. Kana pakatongoita moto suddenly it becomes carbon monoxide. Saka panenge pakutoshiwa. Ndo chikonzero nemoto wanga usitorimo zvachose taingorarama nezvinhu zvinenge zvisingabikwi. Aiwa totenda. Nekuda kwenguva yedu tichati gatipanane nguva handiti? Ndizvozvo. So pabasa renyu pane akazombokubatayo? Yeah, vakandibata varipo, but handina hangu akazobudira kuuya, just promising kuuya. Asi varipo people vanofona, vanoisa message, vanokurudzira just zvakasiyana-siyana. Andiriyo. Icho wani. Ndo tobva tauya pana baba Magomana. Makataura kuti muri pastor paningirikini, kozi nyaya yenyu mimi haina mubvunzo dzakawanda, kozi explain. Makataura kuti mimi muri pastor, tikaisa nenhamba dzenyu toda kuona tichihwina maso akawere. Masozi parizvino haasati auya. Ndo imwe nyaya tichingotiwo kana pane vari kunzwa nyaya iyi, kugamuchira Jesu chinhu chakanaka. Ndo mashoko ekurudziro andinawo zvikuru pazuva ranhasi. Handina zvimwe zvakawanda. Yes.
Totenda. Tiri papo mukoma Machoba. Toya pamuri. Anzi zvoni nevanhu mucomment section. Distance yamakafamba. Munhu chaicha angamboifambi. Anzi muri kunyepa nevanhu. Yeah. Kana uchiita zvokuudzwa zvinogona kudaro unofunga kuti zvinhu zvakaita seizvo it's impossible, but when you are encounter with the situation similar like that ndo paunoona kuti zveshuwa unotofamba. Saka yakafambiwa distance iyoyo nekuda kwesituation yandanga ndiri. And what is motivating panyaya yenyu ndeyekuti imimi makambosvika pachikamu chekuti makatombo vakajiraura ngarakabhenda. But right now you are a constructor. Maane company yenyu ye-construction. Yes. And pa episode yeye makataura kuti tine company so follow up yangu ndeyekuti munewo ere ma clients akazombouya after that. Hapana ati auya. Hapana. Maybe wanarutya kupendeserwa kuti. No. Since makatombowaratidza kapajecherere kuti izvi ndo basa rakamboitwa ndo basa rakamboitwa. Saka I don't think kuti pane munhu angauya kwatiri achizotaura kuti ndikasvika kwavari vakazondiita the other way around. Kwadi. Totenda mune chekutaura here chamunoda kusira mhuri yeZimbabwe? Ndingangoti kumhuri yeZimbabwe kana paine vanogona kutibatsirawo like mamiro akaita zvinhu iye zvino muSouth Africa tine machances akawanda tirusangana nawo especially kumabasa. Hatisi kugona kushanda zvakanaka nekuda kwemapepa, because whether une passport whether hauna takungopiwa same treatment yekunzi hatidi kuonekwa tiri pamabasa. Saka I think tingati kune vangada zvavo tibatsira vangotibatsirawo kuti tigone kuitawo mabhizinesi ideas atina wakaona kuti at least tikagona kuwanawo mari tigona kutangawo zvimwe zvinhu zvekutengesa. I think this is the only way yatinogona kunyatsosurvive as for now. Muri kuti muri kuda kusiya construction mumboita zvimwe? Actually handisiyi zvangu but tinenge tangotoshaya kubalancea because as for now kuti titi tinogona kufocus naye chete pane challenge yekuti mabasa kuti mawane nekuda kuti tiri maforeigner ari kunetsa. Saka kwakutotsvaka kutotsvagawo imwe way yekuti tikaitawo nezvekutengesa like now ndinotengesa chikafu tinotengesera pamba. Saka my vision ngekuti at least ndikagona kuwanawo mari ndikwanisa kuitawo kana even shop ndogonawo kutengesawo zvinhu zvakawanda. I think zvigona kutibatsira. Aiwa, nekuda kwenguva yedu isu taane nzara. Okay. Saka toda kuti gagaga sirai namba dzenyu pachitivitiva. Okay. Namba dzangu dzinoti 065 901 sorry. Okay. 065 9021476. 065 9021476. Ndidzo chaidzo. Alright. Tinotenda Mr. Machoba. Ngatimboende kuvanhu kadzi. Mungapa uko kukona uko. Alright. Miss Linda makasimba here? Takasimba kana nemiwo makasimbawo? Tinosimba. Handifunga kuti pavanhu vese vari panapa asingazivi episodes dzenyu. Kubva episode yekutanga, episode yechipiri. Pane mubvunzo watakaona mucomment section kuti manje hamusi kuchira upenyu hwenyu pamakataura nyaya yekuona mutumbi. I think ndakakangana kuzotaura kuti vanhu vakaita zvinhu izvika most of them vari kujeri. Ndakangosangana neumwe chete, it's long back, ari motikari ini ndakamira parobot. So kureva kuti dai ane zvaaida kuita ngadai akatoita something, and ndifunga kuti vanhu vanoteera nyaya dzemaYouTube idzi. Saka handina chandinombotya, ende zvinhu zvakaitika karesa.
Alright. Andisuda kuvunza mvunzo dzakawandisa, ndichazovunza kokupesira. Pane angaita mvunzo pane vari panapa kuma episodes Miss Linda, pane ane mvunzo? Bvunzai. Ini ndoda kubvunza Sister Linda kuti vakatiwo pavakauya kunoku vakanga vasina mapepa. Saka ndoda kubvunza kuti vakazodini, vakazogadzirisa here kana kuti vachakangodaro namanje. Okay, ndotenda nemubvunzo. Kubva zvatashuta episode yaye yandakashuta nemimukoma Dumas, I had quite a number of people vakandicontacta, and luckily a few ladies nevamwe varume, they did put money together vakanditumira vakati condition yemari ndeyekuti toda kuona passport, munofanira kunotora passport, tinoda kuiona. Saka zveshuwawo from there ndakabva ndatenda kuZimbabwe ndanotora passport yangu. Kutaura kunoku ndotori munhu ane passport. Titendi. Hamuda kuona passport. Nezuro ndakatombomiswa futi muJoburg ndichibuda muKFC ndikanzi passport asi hana kuibuditsa, ndakangoita yangu iyoyeya because ndakatozviudza kuti passport iyi haizi yekungobatwa nemunhu chero because ndakaiwana kukamera brand new. Saka ndakasangana nawo mapurisa nezuro vakatondibvunza, but ndakangoita yangu iyoyeya because I told myself kuti ndinongoibuditsa kana zvaakukodzera ndichitaura nemunhu weHome Affairs kana mupurisa chaiye, but zvimwe zvese zvemurodhi handiibuditsi, but ye zvine zvapassport ndanayo hangu. How do you feel kuve mune passport? Handisisina that fear yekuti kana ndichipinda muJoburg nhasi ndosangana navo kupi, ndichashandisa masaini api, hazvichandinyanyondikatandedza musoro wangu. Ndakungoziva kuti masaini ndinoisa, asi kana zvasvika pari tight ndobudisa passport, but ndikatongokuvharawo nechimumu ichocho zvatovharana handiibuditsa. Mukoma mungabvunza kuti pamunosangana nemapurisa makuita masaini papa hapana here pamunongoitwa zvimwe zvekuti munogona kukangana kuti munhu amutaure kuti munotaura atiwani? Actually, I've been doing this for years, almost 19 years. Zvekutoti it's automatic kana topinda muJoburg kuti handichatauri. Okay. Brain dzangu dzakatongoziva kuti handitauri kana ndira muJoburg. Saka ndoziva kuti mupurisa wandichiitira sign language haatozivawo kuti ndiri kuti kudii. Saka tese tiri murima. Sign language yenyu inotaura here kana kuti itori? Haitaure, ndechimumu chitoenda kuchikoro, vanoita nechikoro kado vakaenda kuchikoro chacho. Ine handaenda kuchikoro chevanhu vasingatauri. Saka ndinongoita zvandangofungawo musoro wangu, kana ndingada kutengeza wachi kuti wandinonokera ndobata wachi, kana ndaudaita zvehasha nechingodaiwo kusvikira munhu ndinokonzera confusion nemaoko angu kusvikira iwoona kuti hapana, you're not getting through. Saka hapana munhu akambokuharasai, like mupurisa ambokuharasai adhinyoni masign language yenyu? Kana kazhinji kacho vanotongobhoikana neni, unonzwa wangoti hamba mama hamba, ndondienda kutongova irritate hangu. Saka tikazvizama tinobudirira here. Zvinhu zvacho zvinoitika kaizvi ndezvekuti iwo kana brain dzako dzisina kusetwa unogona kuita chimumu 2 minutes iwozosvika potanga kutaura. And sometimes zotoisa ma-earpods, but ndakatozvidzidzisa kuti kana ndakupinda muJoburg ndakubvisa ma-earpods aya ndandichiteerera pafoni because haungapfeke earpod usinganzwi. Saka zvinongoitika automatically ndakatotraina brain dzangu. Ende ndakaona most of my comments vaiti pamakati mukadzi wese anopinda nekumvura anobatwa chibharo kunyepa because taane nguva tichipinda nako hatibatwe zvibharo. Okay, I would want to address that one. Nyaya inoitika ndeyekuti inini I was telling my side of the story. Anga ndisingataurire representa vamwe vakadzi vanopfuura nekumvura. And another fact iripo ndeyekuti patinouya kuJoni takauya different times. Hazvirevi kuti pandakayambuka napo iwowo ndopa wakayambuka napo. Hazvirevi kuti vakadzi vese vakapfuura nekumvura vakarepwa, no. Iwowo kana wakakrosawo usina chakakuwana unotenda Mwari wako kuti ini ndakaita sei handina kusangana nazvo. But you cannot tell yourself kuti munhu ari kunyepa
nekuti inini what do I gain kutaura kuti ndakapfuura nekumvura tikarepwa, then what do I get out of that? Ndakapfuura nako, I'm telling my story. Anenge aine yake akapfuura asina kurepwa, bring your story forward. Ini ndakauya neyangu, I'm telling my story. Ndikatadza kutaura nyaya yangu ndotaura yani ya ivo vakapfuura vasina kurepwa. Ivo ngavataure yavo yavakapfuura vasina kurepwa. Ini ndikutaura yangu yezvakaitika kwandiri, my own experience. So I won't allow someone no, this you must not say, this you must not say. But remember, vazhinji vacho who were bashing me, vanenge vari vanhu vayo kuti zvakaitika, and they managed to keep it a secret up to then. Saka inini kana ndakutaura manje ndakuvhura hombe dziya dzakava vasina kumboudza ana baba kumba kuti kwatapfuura takadai so. Saka if you know nothing happened, thank God. Wakaita nyasha variko vakapfuura vasina kuwanda chawakana, asi inini my story nepandakakrosa napo. We really appreciate and we really thank you for sharing such a story, because kune vakatowanda taitoona chero mucomment section aitoti ini saka ndichazoya South Africa nda ready, ndaane mapepa akakwana. You see kuti matochinja someone anga ane mufungo umwe, maybe anga achazosangana nerimwe dambudziko pache zvake. So I really appreciate you. Pane mumwe ane mubvunzo here kuna Miss Linda. Apa sina. Miss Linda, 1 or 2 words dzamungada kusira muri yeZimbabwe? Chandingada kutaura iye zvinezvi ndechekuti zvakakosha kuti munhu uve nepassport pakufamba. And secondly, I would want to tell vakadzi vese vari kunze uko vakasangana nezvandakasangana nazvo. It has been heavy in my soul, zvaindiremera for all these years. I was keeping it to myself, but honestly, when I came, ndikataura nyaya yangu, it saved me as therapy. Just talking about it, I felt a heavy load yakabva pamatundu angu ezvinhu zvaindishungurudza. But from that day, to tell you the truth, I am light-hearted, and this is sina chinondiremera because I've said it. Inotori therapy, but kuzvichengeta manje zvinodya iwewe muridzi, nekuti unenge uchizviudza kuti baba vaipa vachazozviziva kana kuti hapana ari kuzviziva, but ndini ndega. Iyoyo inongonetsa, but just being open, it helped me a lot. Thank you so much, and I also feel proud kunzwa zvakadaro pachirongwa chatinohosta. Pane mubvunzo wakambobvunzwa kuti imi makati maishanda government, right? Yes. So maizotadza kuzivawo safe? Regai ndikudze nyaya yakaitika papa mukoma. When you are caught in the moment yezvinhu, ndinotoziva difference yesafe nesafe yekuwacha, but panguva iyo nematsotsi anditarisa nekupanika kwandakaita, chakauya musoro mangu ndakatozvibvunza ndadega kuti koindanga ndichataura safe yekuwacha seko zviya kune imwe safe inoiswa zvinhu, asi ndakangofunga iyoyo kuti safe iripo yaindinokupai, ndodaida kusevha uyu mwana irohya kuti safe iri kupi. Saka ndakatofunga kuti ndikuitawo zvinhu zvakanaka. KuSouth Africa kunonzi kune matsotsi, pamwe nhamo yacho yakaoma zvekuti vanhu vakutoda kuba nemasefu ka, ndingovapa hangu safe washing powder yacho vanowacha, but safe ndinoiziva ndaitoishandisa futi ndiri kuZimbabwe. Titenda. Nekuda kwenguva, you can pass the mic kuna Amai Magomani. Ndofara magadi zvenyu mikomadhumadzi. Aiwa, tinotenda. Mumwe nomwe tiringovhunza makwesheni akasiyana siyana. But mimi ndingada kutanga nekubvunza question yekuti chirongwa cheAcross the Border munochiona sei overall? Chirongwa cheAcross the Border ndinochiona sekuti chatoyamura vamwe vanhu vakanga vasingazivi zvakavanzika. Chasimudzira futi kune vamwe vanhu vakaita sesu tatosimukawo nacho, nokuti kuonekwa pachivhitivhiti kusumuka chasimudzira futi ndamukomadhumadzi. But kune vamwe vanhu vakanga vasingazivi, vanga vari blind, vaifunga kuti kujoni kana munhu achinzi ari kuenda kujoni everything is well, but vasingazive kuti munhu kuzoona adzoka aine 100 rand panenge pashandwa ende kunenge kwakwirwa mutunhu ina mago. Then some they say imimi pa
event yenyu yekuti makazonge moti mungaki musinganzwe kuti chizulu chiri kutaurwa ichi. I found out kuti many comments ndedzevanhu vaiataka vechiti that's why mashona musingafariri kudzidza chindevere, so it's a result yekusafarira kudzidza chindevere. What do you think about Ndebele language maybe in Zimbabwe kuva iri compulsory language maybe inofanirwa kutodzidzwa from age yepasi? Yeah, for me I think for us to learn Shona, the government must put Ndebele language again, because Ndebele inotaridza kuti imwe language iri common kudarika mamwe malanguage. Isusu takatokura tichingonzwa kuti kuBulawayo kune Ndebele, but we don't have a relative angari kuBulawayo zvokuti ndaiendawo ndichindonzwawo chiBulawayo. Taingochinzwira panews kuti kwakuverengwa news dzechindevere, kana tikazonzi teedzererai taingodaidzera kuti indaba ziyafundwa mutombo ndozvataingoitawo. But ndakazoziva kuti zvanga zviri good kuti tidzidze mimwe language yechindevere, because takutoiti language because hatiizivi, takakura tisingaizive. Isusu kwatakakurira tatiri kudhuze nebhodha reMozambique, saka Bulawayo tuMutare pane kamufambo. Saka muri kuti zvakanaka kuti Ndebele ive compulsory? Zvakanaka kuti Ndebele ive compulsory, because tikatarisa iwo maNdebele anenge achidzidza Ndebele, isusu tiri kudzidza Shona. But tikatarisa Ndebele neShona zvinotaridza kuti ndio mutauro wakati kure muZimbabwe kudarika vana Kalanga vanani vaya vadiki. Saka zviri nane Ndebele yacho iitwe sekuti kana zviri zvikoro zvekumaShona ngavaisirwo neNdebele kuitira kuti vana vadzidze mitauro yakawanda, than kuti muShona angodzidza Shona, muKalanga angodzidza Kalanga, Ndebele angodzidza Ndebele. Ngaingoitwa mitauro yacho yese ngaingodzidzirwa, vana vazive mitauro yemuZimbabwe, vazive mitauro yese munyika mavo. Tokumbira shoko kubva kwamuri kuti ramungada kupawo kumhuri yeZimbabwe. Kuna vasina mapassport, kuna vane mapassport, but seZim community or sezvizvarwa zvekunze zvinogara muSouth Africa, what word do you want to give to them? Inini shoko randinopa kuvana vese vemuZimbabwe vanometa uri muSouth Africa or abroad kwauri ikoko, indinongoti kuva nebepa chinhu chakanaka, kuva nebepa zviri nane ndinetserwe chimwe chunhu, but ndiine mvumo yekugara munyika mevanhu. Yes, zvinogona kurwadza kana kurema nokuti as we talk kubva tinobva isusu mapassport anoita seanoti dhure, but zviri nane kuti tishingirire than kuti ndisungwe ndogariswa 3 months kana ndobhadhariswa mari yakawanda yandaikwanisa kutora chimwe chinhu chaindichengetedza makore anosvika 10. Saka ini ndinongoti kuvana veZimbabwe ngative nemapepa edu kuitira kuti patinenge tiri newo kana ukasangana netsaona unokurumidza kuzivikanwa, kana whatever happens vanhu vanotanga kuziva kuti tarisai mubhegi, tarisai mupocket kuti tione kuti ndiani, unozivikanwa kuti ndiwani ende uri wekwani. Ndo shoko randingapa kuvana veZimbabwe kuti ngatitorei mapasipoti handei tindoaplya. Kana usinawo indinoti kukumbira kwakanaka, unogona kukumbira vanhu vamwari ndikukumbirawo rubatsiro, inini mari ndashaya asi ndikuda kutorawo chibepa rekufambisa. Variko vane mweya yakanaka vakaropafadzwa naMwari, vane mwoyo wekubatsira, vanokubatsira, zvinhu zvese zvobva zvaendeka. Tinotenda. Takumhanyidzana nenguva. Sister Faith. Sisi Faith. Mati munonzi Mai Gwape. Mrs. Gwape. After your interview, makasara mechifilo se? Vamwe ndo vakada kumbondichemedza necomment section, asi pakazoita vamwe vakandisimbisa, vakandifonera, vamwe vaindikamufota kuti nesuwo takadarika nemo. Ende vanhu vanofanira kungoziva kuti munhu pane zvinhu zvese zvaanosangana nazvo, zvimwe ausangana nazvo nekuda but nesituation. Munhu apindi mune zvimwe zvinhu nekuda but nesituation, vari kuba not because vanoda but nenyaya yesituation, vari kupinda mabhawa but nenyaya yesituation. But vanhu havazozvinzwisisi, vanofunga kuti maybe yange iri choice. So ndinongotiwo newayo ngavagare newayo, but inini ndakazviita nenyaya yesituation yandaiva ndiri. Unongotofunga kuti panguva yacho zvinogona kubatsira kuti uzobvawo mumauri. So ndozvega zvandoda kumbotaura parizvo. Thank you so much.
sina time yekuti tingadai tichinatso stretcha kuti tirambe tichitaura nguva yedu yakuti dya zvekudaro. You can pass the mic to Mr. Njeve. Tisatavapasira ndachingotenda vari kuuya vachindisapota ndiri Rana nevamwe vacho garai mauya muzare mugroup maybe haunditengeri nhasi uchanditengera next year but gara uri mugroup rangu reWhatsApp namba yangu 0619952133. Thank you. Thank you so much. Tichadzinyora futi pa screen. Mr. Ndlovu. Yebo mamuka sei. Tamuka taswera zvese. Tobonga kusangana nemi pachirongwa chedu zvakare. Aiwa nesu tinotenda. Tazvipa nguva kuti timboya pano tisangane nemwe. Imimi mibvunzo dzakawandisa but so okay. After tashuta episode yatakashuta makazomboona vakazouya here sezvo makasiya chidimbu chekuti muri muprofita. Amen. Zvakare muri tingati n'anga ro chivanhu. N'anga chevanhu. All right. Muri n'anga muri profita. Ini kuinbox kwangu kune vanhu vaiuya chitudo namba dza Mr. Ndlovu. Aiwa neno ndinotenda pane vano vari kunditarira pa YouTube, Facebook, TikTok ndiwende kurudzirawo kwamuri mukoma Dumisani nekuti mafoni ndatava ni 3 akanga ari 2 ndazowedzera imwe ndinoisiya pamba ndovanotoreceiva chete ndoreceiva makola ndobva UK kuenda kuwana Australia, Zimbabwe, Mozambique, Malawi, pese pane muri pane mwana weZimbabwe ndiri kubata foni ndiri kufonerwa ini nditozvipa kutoti the cross border ndinoona sei handiyambusa bridge saka ndopa ndiri kupa ndeitiwo inini ndauya kudai ndanga ndatozvibvunza kuti nhasi ndichakona kuuya pano but nokutarirawo kuti ndiri paposition ipi uyezve maWhatsApp mamwe nekuti mapindura ndomapindura kupindura maWhatsApp until kusvika na 11 dzousiku ndeizama kuti vamuka mangwana makuseni vandione ndine vanhu vakawandisa ende nzvimbo dzakuita shoma nekuti kuSoweto ndakavhara nekuda kuti pananga ndakabhadhara rendi pacho pana zvidhakwa vanhu vaiti vakafora line panze vaikwanisa kutukwa maZimbabwe litlemo Lydia Dichila kana kwemwe wakonoloka di toilet tutogiya ma toilet endibvudza mufundisi wenyamu amutsvakira ma toilet saka ndopesa ndavhara ikuzve ndiri mutembisa ndiri mabopani asi pandongoti musi wechitatu wacho nemusi wechina ndinosvika kwakazara pandoshandira mutembisa ndinozadza kwokuti vanhu vasvika late ndotovadzosera ndaneta nekuda kwokuti aiwa zviri kuita nganditi zviri kuita ende navo vanhu vacho vari kuuya kwandiri vari kubikwawo dzimota dzavo vari kuparakirwa nemusha vanouyawo kwandiri vechemba Bandlovu ndadzingwa nemurume toti huya tikudzosere pamurume wako Bandlovu mukadzi wakatiza huya tikudzosere nemurume wako mota yabiwa huya idzoke Bandlovu asi kushanda vatina vakawanda vari kuchema nemapepa vari kuUK vamwe havana mavhiza vari muSouth Africa muno vamwe havana mapassport ndodambudziko riripo vari kuchema basa vari kuuya kwatiri but tokwanisa kuvavhurira basa rivhureke nokuda kumapepa vamwe vasi kushanda mune zvakanaka nokuda kumapepa asi kwandiri inini nevari kuuya vacho nevakauya kuzondiona nekuti n'anga zhinji dzoita utsotsi mumafacebook kuti ndiri n'anga apedza ipapo kuti tumirai mari kwandiri kutorwa mari yemunhu asina kubvira ambomuona saka ini ndiyeioniwa muTV ndoti kana pase pandinofamba kana kuenda kumusha kuChipinge kana kuenda cross border kuenda Zimbabwe last nanga ndiri kuBotswana ndikasangana nemuZimbabwe baba tomuzive which means ndiri pachena handisi muchiwanda handina kuhwanda handisi murima ndiri pachena nondosvika kwandiri vanondiona kuti aiwa Bandlovu takavaona muTV ndivava before tabasa rangu vandoziva kuti ndivava vanozwa voice yangu zoti kana pafoni Bandlovu ndimwe takamuona pacross border saka ndinotenda nechirongwa checross border tinotenda nguva iri kunatsoti mhanyisa muchidimbu after cross border pane akambobirwa mota akazoya kwamuri ndine 3 umwe uri Cape Town umwe wakanga ari muOliven umwe wakanga ari kuMozambique wemuCape Town yakawanikwa but yakawanikwa yasakadzwa iri kumapurisa but yakanga yatemwa yanga isina maredhiyo yanga isina mavhiri wemuOliven wakaiwana pakawashi yeitosvika yeiwacha mota yake imwe yakanga atenga yake yeiuyawo ipapo yeitosvika yeipakwa yeitowachiwa yachinje number plate
ndokuvhaza enda kovhura paaiziva kuti pakati masiti makati ndakasunga zvakati, akasvika zvirimo semti akafuna kuponesa ikatouya. Uyo akanga ari kuMozambique kuchimoyo naye wakaitawo the same, wakati before eitanga kuti mota yaibiwa ndomuitira zvandakamuitira, mota yakarovera mbavha dzikatiza, akaiwana yachaisa yabondera pamberi. Ndine 3 vandakashandira kudhevha mucrossboard pakaenda vakomana, panotumwa vakomana. Mr. Ndlovu, time yatidya but ndinokumbirawo kuti dai matibvumidza kuzoti tizombokushanyirai timboita part 2 mechinatsanangura. Dambudziko rakanga riripo nderekuti ndakambodzokera futi kuMozambique, saka pari zvino kutanga musi wa10 ndonga ndafree. Tangira musi wa10 October ndinenge ndafree. Tichakubatai until futi 15 December pandozokumbiro chaicho. Uyai tombomuratidza zvinenge zvirimo, mufa mutoya mushute zvinenge zvirimo zvacho kuti muratidze mhuri yeZimbabwe kuti pano ndipo. Ame ndinazvo muvise ipapo. Tinotenda. Tipirewo microphone. Maswera sei? Taswera, maswera seyo. Tinotenda. Recently takabva kuisa episode yenyu atisina zvakawanda edu zvekuvhunza asi maitaura nyaya dzemabasa. Zvakazosaro zvichifamba sei? Rakazowanika kana kuti pane mapromise here oro? Harisati rawanikwa asi vanhu vari kungofona asi kuti rati rawanikwa harisati. Tichakangomirira vari kufona vari kuvimbisa. Totenda. Alright. Mune chimwe chokutaura? Handina. I think kune vamwe vanenge vasina kuona episode yenyu munogona kuisa nhamba kuitira kuti kana pane vano mabasa nekutaura type yebasa racho ramunokwanisa. Alright, nini basa rese remukitchen ndinogona kurishanda. Ene basa rinenge ringoripo ndinoshanda hangu. Then namba dzangu ndinoshandisa dzekumusha paWhatsApp. Dzinoti +26 378 4678 406 ndo dzandoshandisa paWhatsApp. Foni yacho hainobhaiza pakufona saka ndongoshandisa WhatsApp chete. Asi kana ndazotenga foni yekuti inoita kufona ndobe ndichazopa vanhu foni namba dzekufona. Tinotenda. How are you, sir? I'm fine, and how are you? I'm very fine. Thank you. The reason why we gave you the microphone, here you represent someone who watches our program. So I just need to ask, how do you see our program across the border? This program is nice, and this program I can say don't stop because we help other people. Yeah, so because of that, don't stop it. All right. Sure. Thank you. And I also want to acknowledge you that across the border is not for Zimbabweans only. All right. It's for everyone who crosses border from their country to foreign country. So you are also comfortable to tell your brothers, and also if you want to come to share stories, we welcome you with the 2 hands. All right, I'll try to talk to my brothers. If they have a story that's gonna come with, then I'll let you know it like that. Thank you. Kufara kusangana muchirongwa chedu chataiwa tinacho zuva ranhasi across the border, apo pataita follow up kune vanhu vose vakambouya kumashure. Ticharamba tichizokupai zvirongwa zvakafanana neizvi pano nepapa. Tine urombo kuti nguva yedu ndo yatidya, tadai tichimbonatsa kutsanangura chaizvo. Iko zvinezvi regai timbokutorai timboenda nemi kumafaro. Thank you so much. Till next time, Dumsani Mulambo, and thank the crew behind the scene, Miles Visuals, Andrew Ganya.
Lillian Makombe, and everyone who supports the program. Can also subscribe, subscribe. Till next time, see you. Aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika karemera mafumure chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile nimone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni zita tumisani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi saka ndangotaura ndikuende johannesburg netsoka ana mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato izvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liteko